Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaenda nemurume wangu kuMozambique ndokubva tachizonoromba ikoko. Pakafa murume wangu mukoma, takatambudzika kuti tinge tichienda nemutumbi wake kumusha, nekuti aitopota achitomuka achindiudza kuti ainge asingadi kuvigirwa kwavo kuMondoro, but ainge achida kuvigirwa kuno kuSouth Africa. Ndakatomboita sekunge munhu ainge ava kupenga panguva yacho iyoyo, because ndaimuona ndiri ndega, hama dzake dzainge dzisingamuoni. So ndakabva ndachizodzokera kuMozambique apo paainge achiri mumochwari, nekuti akagara kwenguva refu ari mumochwari. Ndokubva ndachizopiwa mushonga uyo wandakauya nawo ndikaendako kumochwari, ndokubva ndachizomwaya mushonga chitunha chake. Ndakaenda ndiri ndega, veukama vainge vasingazvizivi, kana vanhu vekumochwari vakashamisika. Pandakasvikapo pamochwari ndichivaudza kuti ndainge ndava kuda kuita zvechivanhu chekwedu kuZimbabwe kuitira kuti ndinge ndichikwanisa kuenda kunoviga murume wangu. Ndakaita mazuva akawanda ndisingagezi, apo pandakuudzai kuti ndainge ndava kuita sekunge munhu ainge ava kurasika njere. Kunyange pandakaenda kuMozambique mukoma, iye akatoti ndiri kuenda newe. Ndakaenda ndiri ndega ndichidhiraivha, but ndaiti ndichidhiraivha dzimwe nguva ndaitozviona ndakagara kana pamusoro pemotikari, iye ari mumotikari achidhiraivha. Mukoma, pose paya pamunoti strange things do happen. Kubva zvatakanoromba nemurume wangu ndiri kurarama in a movie. Mukoma, zvakaitika ndezvekudai so: ndakasangana nemurume wangu mainge muri mugore ra2010 muPretoria. Ndaiitawo basa rekutengesa maswitsi uye zvekare ndaitengesa maairtime aya ekudhara ainge ari mascratch card. Saka ndaivanza kutengesa kutaxi rengi, kana kuti dzimwe nguva ndaitengesa mulocation chaimo ndichifamba mukomanashi door by door. Ndakasangana naye, iye ainge achishanda sabhirida, achishandira umwe murungu uyo ainge aine kambani yake yeconstruction. Ainge asina mapepa, neniwo ndainge ndisina mapepa. So nerimwe zuva ndakati ndichifamba mune imwe location ndichitengesa madomasi, ivo vainge vari busy vachiita chipiece job chavo chekuvaka. Ndo pandakabva ndachizokona nepo, akabva achizotanga kutaura neni akandikumbira mafone numbers angu. Ndokubva ndachizomupa mafone numbers angu tikachizotanga kudanana. So iye akabva achizonditsvakirawo basa, but ainge ari mapiece job muvarungu. Ndiye akazotondidzidzisa kuti unokwanisa kutoenda pamarobhoti uchitomaketa. Saka nguva zhinji taitoenda tose kumarobhoti tobva tatotanga kutomaketa. Takabva tachizotanga kugara tose. Mushure mekunge tatanga kugara tose, one day ndipo apo paakabva achizouya kwandiri akandiudza kuti ainge achida kuti tinge tichikwereta umwe murungu uyo waainge akamboshandira mari tikwanise kumbodzokera kumusha. Ndakabva ndati it is okay. Ndokubva takwereta mari. Murungu uyu ainge ari musutu, ainge achigara mutownship umo matainge tichigara. Saka takakwereta mari iya, akabva achizopiwa sezvo vainge vakashandidzana kwenguva yakareba. Ndokubva tachizoenda kumusha. Tasvikako kumusha mukoma, takaita zvinhu zvedu, tikabva tachizotora zvima-ETD zvainge zviriko makore acho iwawo, tikabva tachizodzoka kunoku kuSouth Africa. So takati tava kushanda mukoma, takatounganidza mari. Takati taunganidza mari, ndakatombomuudza kuti taifanira kuti tinge tichipa mukadzi iyeye at least pashoma patainge tiinapo, but akati tainge tichifanira kuti tinge tichizomupa
mubhadhara kana mari yacho yakwana. Nerimwe zuva takabuda, patakadzoka tikaona kuti dhoo remumukuku matainge tichigara rainge rakavhurwa. Ndokubva tazoona kuti mari mumba mainge musisina. Vanhu vacho vakaita sekunge vainge vachitoziva kuti mari yainge iri pai. Kwava kubirwa mari iya, apa mukadzi uya ainge ava kuda mari yake. A few weeks later, murume wangu iye akabva achizondiudza kuti ainge awana peace job. Ainge aine imwe n'anga iyo yaaimbopota achiitira mapeace job. Dzimwe nguva n'anga iyi yaitomboenda naye kuKZN. Saka ipapo akaenda kuJoburg akati ainge achinogarako kumba kweng'anga yacho achiita mapeace job kwemazuva mashomanana. Saka akabva achizodzoka kwandiri achindiudza kuti ainge awana plan apa amai vaya each and every day vaiuya vachinoka vachiti murume wenyu akatonditiza nemari yangu. Ndichivaudza kuti kwete, ainge akaenda kubasa. Paakadzoka mari yaainge ainayo yainge isingakwani kuti tinge tichivapa. Akabva anditi n'anga iya ainge akambozama kuikumbira mari kuti tinge tichireplace mari yevaridzi, but n'anga yacho ikamuudza kuti yaikwanisa kumubatsira sezvo yainge iine vamwe vanhu avo vainge vachifanira kuti vange vachizoenda kuMozambique kunoromba. Saka kana kuri kunzi tainge tichida yaizoenda nesu kana kuti tumidzira nevamwe vanhu, nekuti ndo basa rayo rainge ichiita kuti kana paine munhu anenge achida quick money then obva aenda newe kuMozambique kana kukutumidzira nevanhu vanenge vachikuziva ikoko kuMozambique kwainge kuine n'anga yainge ichimupa masimba. Saka nekuda kwenhamo yatainge tiinayo plus nekungogara tichingonetswa, ndopa ndakabva ndachizosarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichingoendako kuMozambique kwacho nekamari ikako kacho kaainge ainako, because n'anga yacho yakati unofanira kushandisa mari yako yeziya. So takabva tachizoenda kuJoburg takamirira umwe mukadzi uyo wekuLesotho ainge ari munzira achibva kuLesotho aifanira kuti tinge tichizoenda naye kuMozambique. Saka tainge takati inini, murume wangu nemamwe maSouth African vainge vari varume vatatu then nemukadzi uyu wekuLesotho. Saka pavarume avo maSouth African ndakazokumisidzira ndava kudanana noumwe wacho mushure mekunge ndafirwawo nemurume wangu. Iyewo murume wacho akasacrifice hama dzake dzakawanda, so nekuda kweloneliness takazokumisidzira tava kudanana. Nanhasi uno tichiri kudanana. So takabva tachizonzi tainge tichazoenda kuMozambique. Sekuru vacho ivavo vainge vaine chimwe chibhazi chavainge vainacho, ndokubva tachizoenda kuMozambique. Takasvika kuMaputo. Takati tasvika kuMaputo ndokubva tachizogamuchirwa nevanhu vacho vakazoenda nesu kumba kweng'anga yacho. I think we drove for about 5 hours tichibva muMaputo takananga kumaKwiringwindi, kumavillage kwainge kwakaita kuchakasara chaiko. Takazoti tasvikako kuya ndipo apo patakabva tachizopiwa pekurara, because takasvikako huri usiku. Mangwana acho makuseni 1 by 1 takatanga kupinzwa mumatare, but takamirira kuti vatange vapedzerana nevanhu vainge varipo. Vamwe vainge vachiromba, vamwe vainge vaunza vana vavo vainge vachipenga vachibva kunyika dzakasiyana siyana, but mainly Zimbabwe neSouth Africa. Nguva yakazoti yakwana yekuti inini nemurume wangu tinge tichipinda mumatare. Takabva tachizoudzwa kuti taifanira kudzokera zvekare kuSouth Africa. Tose takaudzwa kuti tinge tichitevedzera mhiko idzodzo mwedzi wose. Takanzi tinge tichizogara tichisangana nemapenzi. Vakati zviri kwamuri, asi pamunodzoka pano ndoda kuti munge muchizondiudza kuti kwemwedzi wose maibuda muchinosangana pabonde nemapenzi, uye zvekare ndakanzi ndinge ndichichengeta mapenzi angu kwemwedzi miviri. Murume wangu zvekare aifanira kuti ange achizoti pawiki rekupedzisira ratainge takanzi ndo ratinofanira kuti tinge tichizodzoka tiri tose segroup,
iye aifanira kuti kana aita tsvina obva aisa munewspaper, obva avharavhara newspaper iroro, obva aiomesa tsvina iyoyo, obva achizoiisa mubhodhoro. Varume vaya zvekare vatainge tiinavo vakaudzwa kuti vange vachiita saizvozvo nemukadzi uya wekuLesotho. Takadzoka tiri tose, but zvainge zviri nani because n'anga iyi yakatipa mari ikati munozotidzosera mari dzedu idzi. Akati haisi mari yangu ndiri ndega, imari yangu yandinoshandira nezvikwambo zvangu, saka kana mukasadzosa mari yangu munopenga same time. Takadzoka tikabva tachizotsvaka kumwe kwekugara kwainge kuine runyararo kwataikwanisa kuita marituals iwawo. So inini ndakachengeta mapedzi angu, uye zvekare taipota tichibuda tobva tatsvaka mapenzi, ndorarawo nemapenzi. Murumewo wangu airara nemapenzi echikadzi, zvekare nevanhu vaya avo vatainge tiinavo. Tainge tatova syndicate tichibatsirana. Mukadzi uya wekuLesotho iye akati kuti anga achidzokera kwavo kuLesotho zvaikwanisa kuzomunetsa pakunotsvaka mapenzi, saka tainge tava kugara naye mukadzi iyeye. Takazodzokerako kuMozambique after nguva iya yatainge takaudzwa nen'anga yakwana. Umwe neumwe ainge aine zvinhu zvake. Murume wangu nevarume vaya vainge vaine tsvina dzavo dzavainge vakaisa mumabhodhoro. Iniwo ndiine mapedzi apa ainge ava kuita kunwa for 2 months. Mapedzi iwawo ndiinawo, ndokubva tachizodzokera. Takati tasvika kuya tikaitirwa zvekare mhiko, tikapiwa mari. Mukoma ndakafara because n'anga iyi yainge isingamboomeri zvachose. Umwe neumwe aipiwa bhanduru rake remari. Patakadzoka tichibva tachizotenga motikari same time, takabva tachizoudzwa kuti umwe neumwe aifanira kuti ange achizotenga kahari kake. Ndokubva ndachizotenga yangu, murume wangu akatenga hari yake. Ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizoisa mapedzi iwawo, zvekare nekuuraya huku ndomwaya ropa pamusoro pawo mapedzi. Murume wangu ona iyewo akanzi aifanira kuti ange achizoita saizvozvo. Nekubva tachizodira mvura takasiya zvinhu zvakadaro kwe1 day. Zuva racho rinotevera ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonwa. Murume wangu iyewo ainwawo zvake. Mukoma nashi, it was very hard. Handidi kukunyeperai. Waiti uchinwa apa moyo uchimira, but tainge tiine mishonga yatainge takapiwa yataipota tichifembedza kuitira kuti usazorutsa. Ndokutotanga kunyatsokuita mari kwatakaita. Mangwana acho makuseni ndakamuka murume wangu achiskrima achijamba. Ndikati kochi. Ndipo apo paakabva achizondiratidza mari yainge iri pasi pembedha. Iye anoti akangorota kamwe kamunhu kakapinda mumba kachinyahwaira, kainge kakatakura rimwe zibhegi rainge rakakura. Hanzi kairakidza kuti kainge kachiremerwa. Paakazopepuka akaona muswe wekamunhu ikako kachibuda mumba, ndokubva akati twado. Saka paakaburuka achinodongorera pasi pembedha, anoti haana chaakaona. Ndokubva achizoenda achizonorasa mvura. Achizodzoka ndopaakaona kuti pafloor painge paine 50 rand. Achizonodongorera pafloor ndopaakabva achizoona kuti painge paine bhegi rainge riripo. Akarikweva kunotarira kudai mainge makazara mari ma200, ma100, ma50. Ndokubva achizotanga kuskrima. Mwariwo vakaita sekunge vainge vativhurira nzira dzedu. Ndipo apo pazvakazonzi maZimbabwean vainge vaine mapassport vaikwanisa kuaplya mapermits aya awo anonzi maZEP. Takaaplya mapassports edu mukoma nashi, tikatanga mabusinesses edu, uye zvekare ndokubva tachizotanga kuita zvekutenga dzimba, motikari tichitengesa. Takatanga tatenga imwe imba muSoweto. Imba iyoyo kunogara maloja. Ndokubva tachizotanga kutenga dzimba mumaestates. Saka padzimba dzose idzo dzatakatenga takanzi taifanira kuti tinge tichizotenga imwe imba iyo inenge ichidhura, asi isu hatifanira kuti tinge tichigaramo muimba iyoyo. Takatenga imba iyi
mune imwe estate kwandisingakwanisi kukuudzai. Mushure mekunge tatenga imba iyoyo takadzokera kuMozambique ndokubva tachizopiwa nyanga. Saka pamba apa takacherera nyanga iyoyo. Hakuna munhu anozviziva kuti pamba ipapo pane nyanga yatakacherera. Pamba apa pakanaka mukoma zvekuti iniwo nemurume wangu taitoshoverawo kuti dai tagarapo pamba ipapo, because takanzi hatifaniri kuti tinge tichizotenga imwe imba inodhura kudarika imba iyoyo. It is a very beautiful swimming pool on top of the roof, asi takanzi hatitendedzwe kuti tinge tichisiyapo hope pamba ipapo. Kana kusvikapo tinongosvikapo kana kuri kunzi tinenge taudzwa nezvinhu zvedu izvo zvacho zvatakazotanga kuona zvakaita zvidhara zvipfupi pfupi. Takabva tachizonzi imba iyi it's like our altar. Kana paine masacrifices anenge achifanira kuti ange achiitwa, munhu watinenge tichida kuchekeresa anofanira kuti ange achigarapo pamba ipapo kuzonosvika achizonofa. Takanzi taifanira kuti tinge tichizotsvaka vanhu vanotambura in brackets charity for poor people. So takabva tachizodzokera patainge tichigara, tikabva tachizotaura nemwana walandlord umwe ainge achitotambudzikawo zvake asingashandi. Tikamuudza kuti tainge tiine imba yatainge takatenga, saka taida munhu anenge achigarapo sort of like a caretaker. Akafara chaizvo ndokubva achizotorana negirlfriend yake vakabva vachizotanga kugarapo pamba pedu, asi tainge tisingavabhadhari, asi taivatengera chikafu. Mari ndo yatainge takanzi munozovapa kana kuri kunzi vanenge vava kuda kuzosacrificewa kuitira kuti vange vachizoshandisa mari yacho iyoyo for the funeral. Vakagarapo mukomanashi mukadzi wacho akazosvika pakubatira pamuviri, zvose tichivaitira, tikazotovapa nemotikari yekuti vange vachishandisa. When the wife was 8 months pregnant ndopaakatanga kurwara, ndokubva achizoshaika akafiramo mumba imomo zvekare nemwana wake. Mwana wacho anonzi iye pakazoitwa operation, mwana uyu hanzi ainge akarumwa akadyika muviri wake wose. Ndiye akatanga kufirapo pamba ipapo. Chakanakira muestate ndechekuti umwe neumwe anenge achimainda business rake, hakuna akazviziva pavavakidzani kuti ndo zvainge zvaiitika. Takazotora zvekare umwe mukadzi uyo watakasangana naye muJoburg ainge achitotsvakawo basa, ndokubva ndachizomuudza kuti ndainge ndiine imba iyo yandainge ndichida kuti iye ange achizogarako ikoko as a caretaker. Akabva achizotora vana vake. Pavana vake ava pane one akazoti nerimwe zuva achitamba pamastairs but indoors, ndokubva achizotsvedza akabva achizonorovera nemusoro kwava kubva achizoshaika. Kubva ipapo kusvika pari nhasi mumba umu mukoma mafira vanhu vanokwana ivo kuita 5. Then 5 years later ndipo apo murume wangu paakazoshaika, akangotanga kungokosora, ndokubva atanga kuita pupu yainge iine ropa. Ndikaenda naye kuchipatara but hazvina kubatsira. Ndikaenda zvekare kuMozambique vakandipa mushonga asi hazvina kubatsira. Akachizoshaika. Murume wangu akati ashaika kudaro ndopaakatanga kundinetsa achidzoka kwandiri achiti ainge asina kunyatsokudya mari akanakirwa, because ipapo mukoma taienda kumavacation kunyika dzakasiyana siyana. Saka aidzoka achinditi haasi kuda kuti ange achienda kunovigirwa kuZimbabwe, aida kuvigwa munomu muSouth Africa because ainge asina kunyatsokudya mari yedu yehurombwa zvakanaka. So ndakabva ndachizodzokera kuMozambique uko kwandakanopiwa mishonga yandakanzi ndinge ndichizomwaya pachitunha chake. Ndokubva tachizokwanisa kuchitora chitunha chake tikaenda naye kumusha. Asi rodhi yose mukoma ndainge ndava kutoita sekunge munhu ainge achipenga because ndaimuona apa kuti ndinge ndichiudza vehukama kuti ndo zvainge zvichiitika, handina kukwanisa kuvaudza. After that takazoti tasvika kumusha patakamuviga mukoma. Kofini rakati richidzikiswa muguva akatobuda akatoti kwandiri,
uchazviona hako Jennifer, uchazviona. Mukoma, nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinotomboita sekunge munhu anenge achipenga because ndinenge ndichinzwa zvinhu zvichifamba, noti zvinhu zviya zvatakanotora zviya zvakazotanga kuzviratidzira kwatiri, aiwa izvo hazvina kana problem, zvinouya kwandiri zvichindipa mari, asi ndine zvimwe zvinhu izvo zvandinonzwa zvichifamba zvinoratidza kuti zvinenge zvichida upenyu hwangu. At night ndinonzwa vanhu vanenge vachifamba muceiling, vanenge vachindivhundutsira, vanenge vachindiseka. Saka nekuda kweloneliness ndakabva ndachizotanga kucommunicata nemuSouth African uyo who is my boyfriend. Iye anogara kwake, iniwo ndinogara kwangu, but when we feel lonely nekuda kwehurombwa hwedu, then tinokwanisa kumbogara tose. Mukoma, bhaibheri ndinoti kana ndichiriverenga pane chimwe chinhu chinouya chobva changovhara bhaibheri, kana kuti chinongovhura imwe vhesi chobva chatanga kuseka kana kutoba bhaibheri racho, kana ndikada kupfugama kuti ndinge ndichinamata. Mukoma, yuwi ndinonzwa nekurohwa. So ndichiuya panapa ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Ndaneta, handisisina kana peace of mind. Hama dzangu dzinotambura, handikwanise kuti ndinge ndichidzibatsira nekuda kwekuti imari yehurombwa. Amai vangu chaivo vakasvika pakufa paZimbabwe apa. Mukoma, nemari dzose dzandiinadzo ndakatadza kuti ndinge ndichienda kunoviga amai vangu nekuti motikari dzose dzakaramba kustarta, ndikaudzwa kuti hakuna kwauri kuenda. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti kosei makanzi hamufanire kuti munge muchienda kuZimbabwe. Ivo vakati hanzi ndakaudzwa kuti parufu irworwo, sezvo vainge vaine imwe cousin sister yavo uyo ainge achibva kumhiri kwemakungwa, hanzi anonamata, saka zvaitya kuzofumurwa, zvikati saka hakuna kwauri kuenda. Strange things indeed, they do happen in this world.